amana I'm so heartbroken. Ndabva kupi kuma shops. Ndagara pa palace pangu as usual. My upstairs. Dora wangu ndofunga. Masogadzira dora wangu ere sekuru. French dora wangu rambo dambuka makuseni. Mozvona. Usavuka sekuru beni. Mubvisi kunzvevanu. Jawisa phone. Sataura muri kuseri kamera. Guys. Sekuru Beni ini ndaenda kumashop. Vanhu ava vabuda nemabhaketi vachinda kumvura. Ina mu confused because tosimbotora chi mvura nemota nditi. Ndonipa ndoenda kondoisa mabhaketi tu mumota. Ina ndisi kuti vamuka vakatora tu mabhaketi vakati vanoda kuenda kumvura. Kuda mvura yemutsima ndisivi. Now ndiri kudzoka. Ndimoona tine machangi edu atinoda kubika sadza redu remasikati. Saka ndikati ndoda kumafura ndirini. Machangada. Saka ndivati amadomasi edu achirimo here bvavati kwasara wadomasi iri alright bo onyeni yedu irimo here bvazvanzi iyi ndo yasara onyeni nawo ndikachenevigirai mavheji ndichekerere mavheji zvanzi atochekwa sekuru beni ndimacheka mavheji ndinacheka guys wisai muone kamera kucheka uku guys ndisekuru beni ngoti pachikomana cheya kuna chikomana chakadai guys, ndipe kamera niboradza. Muzvona we ishi. Kucheka mavheji uku. Kucheka ndiropinda sei ishizha rese iri. Haise kuri benzo. Iri rimwe shisha iri. Apa mamda kurya sei ishizha irori iri rakadai. Ndiudzireiwo vanhu vaMwari chindiudzaiwo. Yembate kamera. Tinokuudza risiro rega iri rimwe iri. Zishisha iri. Titomba ita iri rimwe zishisha iri. Ndisekuru Beni apa. Vakati apa recipe ya minotoda kuita recipe ipi papa. Hamozviona. Vakati ndanonoka kudi kudzoka kumashopu. Hamuna kuzokotokodza mangoti. Ndozokorodza sei? Apa ndo mavheji angu anga asara ekuti ndiyekere mavheji ati kamatenga. Kona mambo kunotengeswa mavheji. Saka ane mafresh vegetables. Ndokwati kamatenga toita about 2 to 3 days mavheji. Tadero pepa mangbozi murora wasekuru mazona ndisukumuona. Saka auya nawo. Iwayo andakaperere. Aripi acho narimo. Makabacheka maswiti kebeje. Makamasanganisa. Iro rimwe zijija iro. Nai Mwari we inyama iyi yemavheji guys nyama. Ina thing ndikati chindipe hangu asara. Kanzi asara ndo aya mashizha matatu guys. Imagine 3 iri rotoita yellow guys apa Tezeka ndoti recipe yangu ndoiita sei kanganisa mavheji angu sekuru Beni. Modzokorodza muchikuru. Ndimodzokorodza sei? Mutoita wese. Mandigwadza chaizvo. Matoti sorry sisi chero. Sorry sisi. Because apa ndotoda izve kuti ndione kuti zvobuda here zvandoda kuita zvachona. Because ndada to vheji tutikitiki. Tuita sei papa? Pachigamba. Makaisa chigamba kasekuru. Rusero. Alright. Sekuru Benzonzo nai. Iwe, ndacheka. Ndachicheka straight up chaiwo. Iwe, ndipewo tissue. Ndo zviri kufanira kubuda zvakaita mavheji angu, nondatozvicheka futi. Hasha dzakashata dzimwe nguva kana pakati kazvinhu. Mozviona neukasha ndikuchekera. Mukuzei, dzokorera kuchekera mavheji achinda padiwa apa ndazvicheka. Guys, for the people, mufare. Tiri kuno kwa Shireya. Tava hedu kwa mkoma Tobias. Nasi tiri pano pa kule. Ya, tutakuda kubika manje. Sekuru Beni mapedza mavheji ese vachichekera senyama. Handa kumvura. Mvura. Sai ndikwafuna mokoenda kumvura sei? Isu tichiuya nemvura kumashopu. Zvababa sei? Uyai pano sekuru Beni.
uyai tiko wai mainda kumvura aiwa mainda kumvura nekuda kwei isu tisinouya nemvura kubva kumashopu tangoti kuseni vanhu vasati vamukaidza didi aiwa usasamboitika kesi nema mukudzichekerekerenda koreni nema kunenge kusina vanana mari here nema shure mungangoda kuocha kumvura mvura inongoya nemota cheka zvitokotoko izvozvo zvandanichita kudzokorora sepadivi saka guys ndizvozvo tsisi zvedu takaleka tiri pano upstairs for the people hakuri kutonhora kuno manheru masikati kunenge kuchipisa asi kana amanheru apa patopfumba nekugarwa pana guys. I will miss this beautiful place. I will miss it because ndikangobuda upstairs mangu ndinokusura ndakagara panapa padanda iro ndinokwana nokwana boss mune machanks kukuchekerera sei zvichekerera zvanaita kusaidu andotanga ya mombe ezvo uchichekerera uko saka ndizvozvo bye bye.